Sharai, it's been 3 months uchingonyararira sha. Ndakuudza ndobuda. Ndangokudza unoti hazviiti. Waisha. Ina kumsikana wakakazondorora. Ndakuudza kuti ndina wandiwo wacho ndotoda. Come on, Sha. I love you with my heart. Unosokunza manini. Sha, handudzi now, Sha. Ndakatumira mindure ini. Iyo komanero akamboshati nongozotaura ka. Ufunga ndokunyepera, Sha. Sha, ndozokunza manero. Bamana. Mani. Moshi, tirize. Uri wana banhaze futi? Yeah. Hambanewo hausitumira. Ndio umwe futi zo. Zuroya futi panapa une chiacha chekumhiri kunhasi ndeyava futi vakapfeka. Inini. Pana unofanyika nemazino. Ndotoitira iwe. Kana vasikana vacho ni futi vari kuzviwanza. Ngose vachitiswa nemabonga emugeto. Ndanditsise. Manyonganize, ndiwe muparazi. Manyonganize, ndiwe mutakati. Wafiringa vanhu, wachara ruvengo, waputsa rudo, waputsa ukama,